tine birthday ramadzibaba Mosi Gwanzura 4. Toti happy birthday. Tikana statireka timbodedza vanhu vanobata vaina madzibaba Mosi. Kune vamwe vatungamiri vekereke vakurwisana nehurumende. Baba Mosi vanodyidzana here nemutungamiri wenyika uye nehurumende rutonga? Inini handipo zvangu pakuzotuka mamwe machechi, asi kana uda kuziva kuti chechi ndeyaMwari inofanira kunge ichitodyidzana nehurumende. Iwewe kana ukavhura sangano sokutaura kwawaita, inini kuti nditoziva kuti une mweya mutsvene wechokwadi, unotoya wega kuna baba Mosi. Mweya mutsvene wako unotokunangisa ikoko. Nekuti kainzwa kana tiri muchipatara unoda kubviswa zino izvezvi, ukasvika kuchipatara uko uchida kubviswa zino, chero ukaona kuine munhu anosunungutsa anokuti mirirani dentist 6 December musi weSaturday iyoyi, nhasi handi Thursday, Friday, Saturday handiti kubva makuseni na 5 kusvikira na 5 makuseni. Sei ndikuti 5 makuseni nokuti kune vari kurara kwamangwana vari kubva kure. Kune vanhu vakawanda vachabva, vamwe vachabva kuMalawi, vamwe kuZaka, vamwe kuGokwe, vamwe kuBinga, vanouya mangwana nokuti vanosadza kubata time mangwana dziri kunzi 9 dzi. Saka vanotorarapo mangwana Friday, pekugeza paripo, kana towana pogara utomukira futi, zvekudya zviripo, sapatina, this is the delicious food, kudya kwakanaka kwengirozi kuripo. Vachada mafuta ekuzora mangwana Nivea Q10 takatenga, maperfume ana Dolce & Gabbana ana hibiscus maajabi uja marakuja. Zvese zviripo zvinonhuwirira. Apostle ndichavagoni sapa then tea nedina. Vanoona kutadza kunzwisa Yesu aingotaura zvasingazivi. Ndakazoitawa na Apostle B Jaffa. Ani matimata ngamanzwa inini. Azvezvemasowe tingatara munhu asingazivi zvekumasowe. Tingatara zvekuchechi kwake asingazivi. Ipo vaenda kwamukiti urungu pepe. Uchachapurana nevamwe vanhu vasingazivi zvemasowe. Vachizodaira panapa. Muri kuchachapurana nevamwe vanhu vasingazivi zvemasowe. Abana mazirana murume nebana rutira munhu. Kana wani jaro Una zvekuchechi. Kana ndatomboona kana mutenzwa hatifanira kuzvikomenda. Isu hatitaura, mamwe munhu vachitaura zvinhu zvisiri zvemachechi. Mambo tinzwa. Hatitauri zvinhu zvose. Unoona munhu achimirizika chaizvo pakanhaka achitaura zvemasowe. Ladies and gentlemen, welcome back to yet another special edition yeZigo Sparks podcast. Paneva zvoita zvinhu takabatana zvekudaro siyana. Nhasi ndini ndakagara pasiti panapa DJ rega mukonzwa ma-effect. This signal was good. I am in charge to broadcaster from studio. You know, this studio is available also for hire. It's affordable price. Number chaisa pa screen. Zvenyu zvekuti vanhu munoramba muchiitira mapodcast pasi pemuti isakatombotanga kuti papa tikazoona kuti when I was a baby I did childish things but now ndamurume mukuru ka zveu mwana udiki ndanase ndakusiya. Welcome to Sparks. Wagwachi baba kuda sei? Chibaba chikakula down. Amini. Ndakanaka. Ende nasi izuva different because ndine munhu wanga ndichitsvaga for a long time. Yes. Ndaingoona pa social media that shazo ndiwabata sei, but I'm very happy nasi now Madzibaba Flocha. Madzibaba Flocha dispenser muprofita mukuru anotonhodza Africa. Amen. Madzibaba Flocha wasikufamba vega, vari kufamba nababa magirazi. Yes. Tudze mo abo baba magirazi. Tenzi maikoro. Una baba magirazi vanhu vando respect because baba magirazi vakatanga ndi believer. Ndafunga na Antony 20,000 subscribers. Yes. Vachitanga kusimbisa mfano wangu ona. Ndamba uchita kuita bo. Chuni papa chinoda vanhu ngokusimbisa kuti hai ita uri kuita bo unosvika kumberi. Boss kazhinji kacho tinenge takagara panonzi pa bedside tiri zvirema. Mutumwa achingoya achibhongonza mvura pachishaya anotipushira. Ava ndo vatumwa vanozouya votipushira votikanda mumvura. Urukuro iri panapa. Nasi it's a podcast which is quite different. Tine birthday
ramadzibaba Mozi Gwanzura. 4 Toti happy birthday. Sikana statreka timbodedza vanhu vanobata vaina madzibaba Mozi vanenge vari majunior avo vanenge vachifamba nawo baba Magrazi na madzibaba Flocha. Saka tichange tichipinda mukuda kunzwisa kuti madzibaba Mozi Gwanzura ndiani, zita ravo rinenge rakatekeshera nenyika. Uningonzwa kuti madzibaba Mozi pamwe wasototomboona chiso chavo wakunzwisa kuti mukurumbira uyu ndewei, uye pamberi pazvo tozobvunzawo mama question ane chekuita nechinamato chemapostori. chinoti confuse manabatira ava nechinamato chavo chinoconfuse. aine kuti varume ava vadazotitsanangurira kuti vadazonzwa kuti choti confuse apapi, but ndichazozvitaura. But for now ngatimbotaure about birthday ra madzibaba Mozi. Then ini chinondinetsa ndechekuti maybe nyaya yekuti ndakazongopindawo muzvinhu manje but mukurumbira wababa Mozi unondishamisa nanasi. Saka tiri kushamiswa, hanzi tinoshamiswa namabasa makuru anenge ari muno munyika, ndo mabasa ari kushamisa. Tomotanga nekupa Bamagrazi mukana. Bamagrazi togamuchirai Komaziko. Tokwasa nevatariri vose. Sikoterai padhuze nemike. Tokwasa nevatariri vese vatationa panapa. Aiwa, tiri boy, tiri fit and strong. Kuri sei kunobviwa? Aiwa, kwakanaka. Makatirongereiko birthday? Aiwa, inini ndinongoti mufaro wega. Saka ndauya panapa na madzibaba Flocha dispenser. Mukuru ane chando chinotonodza. Wani profesa akatumwa kuzotonodza Afrika. Saka tirawo panapa ndo mutauri wezvese. Ndo mutauri wezvese. Amen. Spokesperson. Yeah. Yes. Hanzi na baba Flocha. Kana uchida kuti mudzimai afare. Number 1. Swadza madzibaba. Mobe mari. Then number 2. Unofanira kuti ukaunganidza mari yako ndika umpa futi. Ino varume munofanira kuziva number 3 kuti vakadzi vanoda mari. Then ukashanda woshanda kana wafadza mukadzi wako unofanira kumupa futi mari. Baba Flocha. Makadiko Mamboziko. Mamboziko vari kufara chaizvo. Mambo Sparks. Mambo Sparks wakanaka moti kuri sei pabviwa. Vanhu vada kuziva kuti baba Flocha mutonhodzi weAfrica izita rinorevei? Flocha dispenser muprofita antonhodza Africa. Flocha dispenser muprofita antonhodza Africa. Zvakatokwana zvakadaro. Zvinondonzwisika. Zvinondonzwisika zvakadaro. Dispenser muprofita anotonhodza Africa. Anoona pafiriji pane water dispenser Exactly. ndo dispenser ka paunodira vaveka wobva wanwa wobva watonhorerwa ndo kutonhodza Africa. Makorokoto akatakaona mudziyo akasvika kwamuri. Aiwa, makorokoto ndeedu tese. Nyasha idzi unonzwana sei? Nyasha kana muchidzida munouya musi wa 6 December suwe Saturday 2025 pabirthday remukuru wedu baba Mozi Moses Gwasarira. Moses Gwasarira. Alright, Gwanzura isiyo sineme yavo. Ndiyo futi nekuda kwokuti ndo kwavarika kuti zogwanzura uko baba Magrazi. Zvinhu zvinongolinka. Baba Mozi vaya. Vane ngoni dzemachipisa. Machipisa. Kana chiri kuchipiswa, kana chiri munhu wachipiswa. Kune mumwe munhu anongozvita ane mweya. Osvika paipe achivatuka achididi anozochipa manje akavatarisana zora kuti iri gurukota rezvomweya. Mweya mukuru uri pavari here wekuti munhu ukasvika unobva wangozvininipisa? Mweya mutsvene, munhu ane mweya mutsvene baba Mozi. Isusu tiri vaprofiti vatiri vadiki. Baba Mozi muhombe baba. Munamutorere padhuze munhu yeuye. Muri vadiki here kana muri vadiki diki? Tiri vadiki diki. Hatipo kana iye aripo yeuye hatipo. Uye muhombe ka yeuye musamutorere padhuze ka yeuye. Saka nyaya yedu taitangira padenga. Ndipapo. Ndiani anonzi madzibaba Mozi? Madzibaba Mozi Gwasarira vanoberekwa kwaChirumanzi. Handi ndizvo? Ndizvo. Saka ivo baba Mozi ava ndi chairperson, national chairperson wevapostori nemazioni for economic development. Kuroti mukuru wevapostori nemazioni ababa Munangagwa.
Alright. Uri babadele Sparks. Apostle for ET. Nyaso bapfunza futhi ka pamwe tinowanzwisira unogona kuita. But I think ndanzwisisa but obviously kana munhu ari muhombe because inini like zvonambotara kuti ndakatanga kuziya baba magrass ndaitofunga kuti ndo wahombe asi ndazonzwa kuti vachiti chi madzibaba mose ndo vahombe so ndayatsoziva kuti uhombe hwacho wakatsokura sei wakasvika sei pakuita muhombe because unofanira kutreseka kakuti Sparks akura but akambodzidza paHeathcliff 2 akambodzidza pachi akambodzidza pachi saka chii chakavaita vahombe zvelevel ramuri kutaura imimi ndiye munhu mumwe chete akakwanisa kubatanidza vaprofiti vese. Vaprofiti vamunoona vawirirani va inini namagrazi hatiwirirani kana pasina baba amozi vaive tinourayana anondiuraya indomuuraya futi ndomutungamidza. Saka which means baba mozi ndo vakakwanisa kubatanidza vaprofiti vakalengana. Kona munhu anokuyananisa imakalengana kuna vanhu vanenge vasingatoonani ipo pai pakubatanidza maprofiti aya kana chiti kubatanidza tikuroti vaprofiti vaivaya havagoni kunamata vese pamwe chete kana baba amozi vasipo. Regurukota rezvemweya baba tiri kuti ugone zvinhu izvi kune nzira dzakasiyana siyana dzinoshanda. Ivo vanoshandisa mutoo upi chaizvo? Chiya chipo munhu iyoyo akatoberekwa akadaro nokuti munhu iyoyo baba zvaanoita izvi hazviitike izvozvi. Vanoita sei? Ndiri kuzama kureva kuti baba amozi kana vakuita zvemweya kutaura shoko 1 chete kuti baba vamagrazi sumukai pamakagara muende kunogara pana baba aflocha vamakavengana nawa. Magrazi iyeyu anonyatsoona kumita yekumabvazuva kuti zvataurwa nemuhombe. Saka kugona kubatanidza maprofita chipo chakakunda kugona kuprofita. Chipo chakakurisa kugona kuprofita nekuti vaprofita ava havabatani. Ndati inini namagrazi hatiwirirani. Kone hataigara tese takete umwe nemwe anenge anyingoda mbiri yake anoona kuti magrazi anga achitotaura kuti ndiri mukuru indi chimuti futi ndiri mukuru. Mwene mumwe nekuti ane maso kwake indi nemaso kwangu saka hapana anobvuma unzi mukuru nemudiki asi mudhara kana aripo. Mudhara anotobva angoti akataura ka1 kuti flocha uri mudiki kuna magrazi. Izvozvoga chete izvozvo zvisina kana kurira nendimi pakati zvakuti ira gurukota rezvemweya ari kutaura. Hey, ladies and gentlemen, mukuinzwa nyaya yekutaurwa about baba mozi madzibaba mozi pagwanzura. Alright, imimi muri pasi pa madzibaba mozi pagwanzura apa tinoona maprofita akawanda achiuya pakati pavo vanenge vari machechi avo akasiyana siyana here ari kuzviisa pasi pamadzibaba mozi oro mabranch emachechi amadzibaba mozi. Baba amozi havana branch. Baba amozi kana uri muprofiti wechokwadi ngirozi yako iyoyo inokuudza wega kuti enda iko wega. Yenyu yakakuudzai? Yangu yakandiudza. Ini ndiri munhu akadzorwa kai. Ukanyatsotarisa chaizvo unatsoona kuti pasino mweya mutsvene ka ndingadai otherwise ichitopenga because ndine monaki chaiyo yedzungu kai. Alright, tiri pabirthday papapa ndiri kuona kunzi kuri kufanira kuuya kwakapfekwa mauniform. Why mauniform? Right. Mukada kuti mutarise kuti uniform iyeyi kana impa muri papa makapedzera kupfeka kare. Yamuri uniform yo games. Uniform kuchikoro dzedza ndodzikunzi musiyo anofanira kupfeka. Kuti baba magrazi nemuviri wavainawo ndakapfeka uniform. Vanenge vapfeka uniform. Vakapedzera kuipfeka kare ka uniform. Izvo zvimwe zvichatotichengetedzera dzimba dzedu kuti ndini panichatarisa mukadzi wangu so ndichangomuonawo semwana wechikoro because unongoziva kuti ndogona kuchiva vana vechikoro nenyaya yekuti akapfeka uniform. Mukadzi wangu angona kuchiva kuti jaya rekwanhingirira rakanaka chaizvo nenyaya yekuti akapfeka uniform. Saka musiwo yachandiona ndakapfeka uniform. Sparks wakambochiva here mwana akapfeka uniform? Akamuchiva? Baba magrazi mukupona video nakupindura ipapo usaenda kupindura mubvunzo wako. Hatina mbedzi asina kupfeka magemedzi masutu michene yese hatina tapfeka michene yose saka uniform chinhu chakaonekwa nemakuru kuti chinhu chinokwanisa kutibatsira kuti
itaone zvimwe Throwback. zvisiri zvemagemenzi because pada munhu wese kapo atinongoda hapasi kuda titomboda waiti musiwo toda kuti munhu apfeke uniform kana wazotadza ozoyako neimbe dzekumba imba yamagirazi matonei ndangatopedza mavisitors akatanga isusu tichida kunge tiriwo part of celebration Zigo this time tofana kuenda tese kubirthday ndikuya neuniform ere ndikuya neuniform futi kati isisida kupeka kana makundikana uyai zvenyu musina nekuti kuri kudiwa munhu wese plus vanenge vakapfeka mauniform vakawanda kudarika vasina mauniform asi chero kuti unondozonyara asati angosonesa alright kuswera mangwana ako mangwana kusona munhu akatsopiwa mari yake yakwana ambodikira 2 days ko ivo baba Mhozi Gwanzura muchibatsirana navo kuronga mukati papfekwe mauniform hazvina here chirevo chazvinazvo nechekuita kwekuendeswa kwevana vechikoro bhosi mapostori anenge achinzi mapostori ari kuita kuti vana vagomere grade 6 hazvinacho hayi ndio unogona zvisingaita asikazoti unogona kudai aiwa handibati unogona zvisingaitatombapo here tinokurudzira vana kuenda kuchikoro vabereki kuendesa vana kuchikoro kumberi kwatiri kuenda uku tiri kuti mwana wese ngaaende kuchikoro vabereki ngavanzwe kukosha kwekuenda kwevana kuchikoro kune vamwe vana vanoenda kuchikoro vasina uniform saka mubereki anofanira kuzviziva panenge akapfeka uniform paipai kuti pandoendesa mwana asina kupfeka uniform paipai ndenichitomubatira muprofita mukuru wese munyika yeZimbabwe ane nhauro dzakanaka dzinotaurwa pamusoro pake of course simba nderani raMwari tikataura vaprofita vemakereke vaprofita vekumapostori chichi pane nhauro dzinotaurwa tikataura even vaprofita vadiki vatiri kutaura vari pano mune nhauro dzenyu nhauro dzimwe dzinotaurwa about baba Mhozi ndedzipi chekutanga baba Mhozi vane rudo nemunhu wese havana munhu wavanotuka vanotukwa nevamwe vanhu unongoziva kuti pane light hapazoshaika tumbuyu tunoenda ipapo tuchibhururuka vanotukwa but havadzorere vanotoda munhu iye avatuka vanototi mubatsiri auye tikurukuri baba Mhozi chekutanga chandoziva inini vane rudo mutsa chaiwo vanobvuma kuzvisa pasi pevamwe unoziva makore andinawo mashowo mastereki asi kuona vachindiremekedza soka awega unotonyara kuti darawe bvunzai magirazi anoziva mudhara ada munhu wese mudhara anobatsira kwete tiri kuenda kwaari nokuti anobatsira asi mudhara anodii anobatsira pakaoma panorema panorwadza mudhara anomira newe mukufara nemukusuwa haasi mudhara ungoti anoda kuti awane zvaanoda kwatiri haana chaada kwatiri mudhara anobatsira mukuru pamweya zvava mubvunza zvinhu zvekuti chipo here murume uya chipo takatoiswa mudumu mamai vake okay Zigo and I think mubvunzo wakanaka but mapindiro awaitwa ndika haina isiso side dzanganchira I know kuti zvakutaurwa zvandika ndikuziva kuti ndikudze zvine chekuita nezvavakamboita zvinoshamisa exactly ndikuzviziva zvangu kuti iwe unoda kunzwa panhu unofunga kuti ndokugona asi nyaya yekuti I know kuti even munhu aigona ngasiri munhu ari right obva aiti tinyepedzera rudo sema-leadership skills ekuda kubatanidza vanhu kuita sei so inini handisi kuti angu ndo zvavanoita but ndiri kuti zvoni zvinhu zvinoitika saka haisi nyaya yekuti akanzwa kuti munhu anodairede then takutobhelievha kuti is a great man kuna mwana disguise tinowaona kunze uku tinowaona kumachechi kwatinoendawo isusu kuti munhu kwayo zverudo apa hapana but ari kumaneja chinhu ini hangu mubvunzo wandiri kunyatsoda ndevekuti ndezvipi zvavakamboitawo especially zvinhu zviri spiritual zvinovaitisa mudhara hapana vanopikisana nekuti mudhara even isusu tisingati kumasove tinozviziva kuti baba Mhozi mudhara but since tatambosangana pazvinhu pazvakanyorwa kunzi udhara hwavo huri papi chaiwo ndo udhara toda kunzwa nemi kuti ndezvipi zvavakamboitawo zviri spiritual zvinoita kuti tiwati mudhara zvinhu zvavakaita baba zvakawandisa unoziva kuti ndoda kumbokudza sezvauri kuda ndoda kungokudza kuti munhu uye haaprofite mvura mushure mokunge aona hore yamisa ndombokupa semuenzaniso wekuti takamboenda kuchipinge kuchichecheche uko kuchecheche uko kwaipisa baba asaunoti kupisa kuti munhu akatsika pasi apa ndanga chanana ukatsoka akataura mudhara iyoyo akati imi mese muri kutaura ini ndanga ndanyeba
ndikati mvura haichanaya ndauro mvura kuti haikuita sei mamanye baba profita ndangonyebo takamira patatakamira ozina ndaona matsviro acho akaita vanhu hakuna kufekwa naye mvura. Ndakazonzwa mukuru wakutaura baba akati mvura ichanaya kuno zokuti mvura ichanaya zokuti muchatadza kana kurima asi muchakohwa ndichauya ndiri kudzoka kana mvura ita sei yanaya. Vakazouya vanhu vaitaura kuti mukuru wemazuva ndavaconvinced zvamataura but handikuda kana mamwe two mina taura ichi 2 magrasi. Ndine munhu wandoziva inini akaenda kunotsvaga basa rekudhiraivha ndege, handichamutauri nezita, asi paidiwa A kuMets, iye anga ine U achida kuita zvokubhadhara zvokunobhadhara zviye zvekuti ngonitorai mudhara akati ayoko ukazobuda basa ikoko wakuda kuenda kumwe unozoita sei. Zvikanzi namudhara ndichaisa A ipapo. Ndikudza zvinhu zvakaitika kuti pane U pakatonzi munhu anorova ne A kuMets. Zvakaitwa nababa Amosi ukasaka ari munhu waunoda ukabvunza zvandiri kutaurira zvakaitika Jona nakutakutaura kuti nina magrasi pasina mudhara utourayana ndaona zvakawanda una zvawati waona ndaona zvakawanda saka ndadauya kuzoti makutaura kudhara manje aiwa mukuru wemazuva uya apa makutaura kudhara chekwasara wani chimwe tobva tainediba next. Alright, ndibaba kuti akakuudza kuti gore rinouya uchatengawo imba aborodiwa azvipoti ndavandiudzoka ningi baba Monzi kana muri kuona mazisakarorechi mukuru gore ratopera but next year usvikawo nemumakumbo ka ingomhanya ungoti bless me. Alright, obata tsoka amen zvauchaita. Okay, mukomboreri uyo tactics mukomboreri chaiye baba Monzi mati ndiwo chairperson for apostolic for ED. ED zvinoita kuti economic development nechirungu asi nechishona Emerson. Emerson Dambudzo. oyo po so izita ED nechekuita nekubudirira kwenyika. Yes, roba raita chekuita futi nemutungamiri wenyika. Exactly. Zvinoti baba Monzi ava nemutungamiri wenyika unotaura zvakanaka zvakasununguka. Zikomboona kana State House ziko. Ini ndiri kuinterviewa ka. Saka ndiri kubvunza on behalf of chi. Vanhu vasati vambowaona. Ukama hwainawo hwepabasa. Rekuti mutungamiri wenyika achitungamira nyika. Ivo vachitungamira nezvekereke. Vanonyatsodykidzana here because kune vamwe vatungamiri vekereke vakurwisana nehurumende. Baba Monzi vanodyidzana here nemutungamiri wenyika uye nehurumende rutonga. Inini handipo zvangu pakuzotuka mamwe machechi, asi kana uda kuziva kuti chechi ndeyaMwari inofanira kunge ichitodyidzana nehurumende. Kana uda kuziva kuti chechi ndeyaMwari, nokuti Mwari havarwise hurumende. Kufungwa nesimba rina Mwari dai vaida kurwisa hurumende vaitadza kuirwisa. Ozoona iwewe zvako pasi panapo wakurwisa hurumende hatichazivi manje kuti unenge uri munhu akaita sei. Baba Monzi kutaura kuti mushandi wehurumende ndichairperson weApostle for ED. Kutaura ndakakura chaizvo kuti ndisingambovhunduki kana kutya. Imi muri mwere muApostle for ED. Ndirimo. Ini nditori chairman weVED weApostle for ED kuMarsh West. Ndinototungamirira bato reApostle for ED kuMarsh West. Iwo baba Monzi sa chairman zviro ati ndiwo founder Apostle for ED. Baba ndizvozvo vachiuya nemuono wekwamuri because handifungi kuti vakangotanga kuti yato nemuapostoli vakauya nemuono vakakuonesai vakati chinhu ichi chii uye vari kuda kusvika donzvo rechinhu ichi nderei. Wakasununguka kuti kana watapedza panapa ndiende newe wonyatsotaura navo vachinyatsokulaina. But vanhu vari kuona havana kusununguka. Vari kuona vasina kusununguka gavachisununguka kuti baba Monzi ndiye mutungamiri weApostle for ED. Vanga vaine muono wokuti isusu tese tibatane tinamatire nyika yedu. Nyika inonamatiwa nevene vayo. Ndizvozvo. Saka mukunamatire. Zuva nezuva. Pane mitambo yamakamboita here
pasi pababa Mhoze muchinamatira nyika. Yakawandisa ipere ndeichauya futi yakawandisa. Umwe wacho ndiwoyo webirthday. Teitonamatira futi nyika. Teitonamatira futi nyika ipo. I remember futi ndakamboona vari kuna Second Road mapostori achinamata bozi zaitika zvazvo. Kubva kwati gungano rimwe raya ramaizofamba nekwaifiridzira ranga richira ri. Taitonamatira nyika futi. I remember ya. Awa almost atinga. Iso atiregedze kunamatira nyika pese patinoungana. Asi zvakakosherei kuti vanhu vekereke vachitungamirirwa nababa Mhoze vamire nemutungamiri wenyika vachivanamatira. Oro wamwananga vachiti ana vanga vasiya vaite zvavanoita vanotungamirika vari kwavari isusu tichingoti heriya tirichi kwatiri. Hurumende ikashaya kereke haifambi zvakanaka. Hurumende inotoda kereke, inoda mweya mutsvene, inoda vanonamatira. Saka kereke ine basa nehurumende, hurumende ine basa nekereke. Ladies and gentlemen, mukuinzwa nyaya iri kubuda pano iyi. And I think tizobva iri pane nyaya yababa Mhoze. Inini ndine mubvunzo 1 wandasara nawo. Alright, ndomboti ndiri mwana wesangano ndinotenda muna baba Johani. Ndavhura sangano rangu kana ndakatovhura kudhara but ndiri kuita ndiri kana kwachurumhanzo. Pane way here kuti nini semuprofita munyowana asingaziyana nababa Magirazi, asingaziyana naFlocha, asi ndida kujoinawo chinhu ichi. Pane mukana wekuti mamwe maprofiti anokwanisa kujoina. Uyezve nezveZioni neJohn Masowe kati mamwe mapostori akaita sana Marange, mamwe mapostori mamwe anogona kuzojoina chinhu ichi. Iwewe kana ukavhura sangano sokutaura kwawaita. Inini kuti nditoziva kuti une mweya mutsvene wechokwadi. Unotoya wega kuna baba Mhoze. Mweya mutsvene wako unotokunangisa ikoko. Nekuti kainzwa kana tiri muchipatara unoda kubviswa zino izvezvi. Ukasvika kuchipatara uko, uchida kubviswa zino, chero ukaona kuine munhu anosunungutsa, anokuti mirirani. Dentist. Dentist ari kuita sei? Ari kuuya. Saka iwe ikoko unogona kuvhura sowe ikoko uri munhu anorapa vanhu nhova. Hazvirambidzwe nokuti patiri panapa hapana asina kurapwa nhova. Saka iwewe hausi mukomboreri. Kutaura baba Mhoze mukomboreri. Ndichiwedzera ipapa baba Mhoze vari mutungamiri wevapostori for AD havasi kutungamirira isusu chete nemamwe makereke. Munhu wese akasununguka, mapasta, mabhishopu, munhu wese zvamufanira nebhedhera tiri kuita. Munhu wese akasununguka kuvapo. Munhu wese. Ndichitarisa inini pane matsanangurwa zvisina kunzwisisika. Pekuti zvinojoinwa sei da kujoina ndiudzei process chaiyo inoitwa kuti ndijoine. Baba Mhoze hawawanika wakomana ngatisanyeperana. Unofanira kuzongowana baba Mhoze. Ini baba Mhoze ndakawaona zvangu but zvekuti nditi ndakawaona zvekuti ndoti muguru chimbondipai kana nhamba ndizotaure nemi. Aiwa unenge uchida kupinda interview, uchida wapinza interview. No, beside interview ndida kuti mukuru chimbondionawo kana ndimbotangawo kana ako kana andina baba Flocha kana uine mweya mutsvene uriwo wakuti utange chechi. Mweya mutsvene unokutungamira kuna baba Mhoze. Unokutungamira. Saka pamwe isusu hatisati vaona because hatina mweya mutsvene hausati watitungamira chi. Unokusvitsa. Kutaura kuti munhu ane mweya mutsvene wechokwadi atuke baba Mhoze. Munhu ane mweya mutsvene wechokwadi atuke baba Mhoze. Azviite. Nei. Baba riya igurukota guru rezvomweya. Mambo, imi munoziva pamuri baba kuti chero pakutamba bhora chaipo. Munoziva kuti Barcelona chaiyo kuti inzi Baka iri kupisa. Maplayers anenge ari 11. But ari 11 maitoziva kuti Messi. Commentator aitosvika pakutoshupika kudetsera kuti lesira ari bet where you are in Mororo. Achisuka vanhu meso. Saka anogoisa. Munhu anogona bhora uyu. Handiti. Saka totora kuti vese ava vamwe 10 ava vagonera. Vanogona. Handiti. Sasa pa teamwork pane one anoita stand out. Right. Ndo zvandinotaura baba Mhoze havana chinorema pane zvemweya. Ini ndine zvinondiremera kai. Ndiri mweya mutsvene but pane pandogumira. Pakaita sepapa. Zvakatoti one day. Pane zvandinogonawo izvi zvekuti mweya mutsvene unonditi izvi. Asi zvihombe mamwe pane mamwe matare makuru chaiyo kuti
izvakuda mudhara zvafanira rekuti saei padiki asana boisa ei pane nyuka. Alright. Savarume muri kuti inini ndiri mupostori ari kuvachurumanzo ndofana ndaudzwa namweya mutsvene kuti ndikufana kuti ndisangane namadzibaba Mhozi but ndinovaona sei protocol ivo baba Mhozi futi vanongovingwa vanotoenda wandiona ipa patakabva kupi tatiri kugwanda Bulawayo hapana kwavasina kufamba izvo maprovinsi kuenda kunonamata vachitotumwa nemweya kutoti endai kwakati ivo kutofamba unoona nemabhazi kana 60-80 mabhazi akaita mulaini so achienda kunonamata vanogona kutoinga munhu ari kunamata nevanhu 4 pamasuva ane vanhu 4 chaivo ane vakadzi 3 nababa wake wechi2 vanotoenda ipapo baba Mhozi kunoungana nevanhu ipapo musati mandipindura nati ndinofamba sei pane zvandokwanisa kuita here pane vanhu here wandokwanisa kubata bhozi hatisanyepera nekuti madzibaba Mhozi vanowanika baba muda kuona baba Mhozi here ndati ndavhura chechi changu da kujoina vapostori for ed ndinoita sei ndosaka vana dispensa varipoka ndobasa ravo imuda kujoina apostori for ed da kujoina but handizive kuti ndinobatani ndinoita sei ndoenda imi muda kujoina rini because muri kupa muenzaniso nda kujoina musi wemande but handizive kuti baba Mhozi vanowanika kupi vanobatika sei nyange ndikasvika pavanenge vari pacho ndinowana mukana kwaone maybe ndingambobatsira baba Flota kupindura iwe kana uda kujoina ZANU-PF unotsvagere vamunangagwa no hautsvage but ozvati kune musangano wakasimba kuchii kumaseru unotsvaga vanhu vemaseru machales machi ndopandikubvunza kuti kune here protocol yakadaro yekuti ndosvika kuna nanhingi so zvati kachoita zojoina ZANU-PF unoenda kuna chairman kune makanselas anenge ari kwatinogara vari kuda kupinda muvhedhi vakasununguka kutaura nababa Flota ndiye mutauriri wedu kuno kuapostori masoro thank you adidika then kune mutauriri wevhedhi asi kuvaprofita adidika vemweya uyu ndiye mutauriri vezvemweya vese muZimbabwe saka izvozvizvo vanga vasingazivi kuti vhedhi wejoina sei vatoona baba Flota okay now thank you hanedi next yeah ngomona Sparks ada kujoina for the second one ngoda kujoina singazivi wanda sei yes musi wa 6 December Saturday mari kuswera mangwana tine birthday yababa Mhozi ende imuda kuziva tumwe tunhu andiri munouya ayo isu tiri venhau muchidzitora oro kwamuri manya kutibvunza mukoma Sparks manya kutibvunza indire mubvunzo wenyu maakwa ari kupi maakwa ayo chimbomisa mubvunzo wakamira wakati maakwa tidadimirira ari kupi tisati yapindura maakwa so atipedze apo chitiudzai madetails ekuti birthday riri komusi upi riri kuitirwa kupi utanga nguva uye since tiri kuuya pagungano rine chekuita nemapostori kune mimwe mitambo here ichaitika yekuti inini nyange ndisiri mupostori ndogona kusvikawo paine kana Dorcas Moyo yes birthday aubvunza mubvunzo chaichari manje birthday riri kuitirwa kupi baba Magrazi Zimbabwe Grounds adidika muswani 6 December musi weSaturday iyoyi nhasi handi Thursday Friday Saturday handiti kubva makuseni na 5 kusvikira na 5 makuseni sei ndiri kuti 5 makuseni nokuti kune vari kurara kwamangwana vari kubva kure kune vanhu vakawanda vachabva vamwe vachabva kuMalawi vamwe kuZaka vamwe kuGokwe vamwe kuBhinga vanouya mangwana nokuti vanosadza kubata time mangwana dziri kunzi 9 dzini saka vanotorarapo mangwana Friday pekugeza paripo kana to vanapogara utomukira futi zvekudya zviripo sapatina this is the delicious food kudya kwakanaka kwengirozi kuripo vachada mafuta ekuzora mangwanana nevia Q10 takatenga maperfume ana Dolce & Gabbana ana hibiscus majabi uja marakuja zvese zviripo zvinonhuwirira mapostori andichavagoresi mapostori atayauzetatekova then muchivhara zvine mucherechedzo hupe munyika yeZimbabwe boze zvafanana nebhavhadhe remukuru wenyika ibhavhadhe rekuti rinenge richiremekedzwa rine zvarinoreva kana vakatoda vanogona kutoriti iri rato zuva
rinoremekedzwa rindoiswa pakalenda seholiday. Saka kuti bhavhadhe raBaba Mhoze rine mucherechedzo upi? Kungopemberere rekuti Baba Mhoze vaberekwa zvandoita Sparks zvine mucherechedzo upi? Baba Mhoze mucherechedzo uri pabirthday ravo wokutanga ndowokutoti vanhu vapostori ava nevasiri vapostori mutombosangana munotya kuuya kumasowe. Vanhu vazhinji vanotya kuuya kumasowe. Saka kusangana kwedu murudo kwatichange tichita nemukuru wedu tichifara, toda kuti muone kuti mukuru weduwo munhu waanotonamata nevanhu anotofarirawo vanhu vese, haana munhu waanosarudza kundoda uyu. Ende hangodi vanhu vemasowe, pandori nevamwe vasikaende kumasowe vari kutouya futi pano. Ndototaura zvana mudhara tivhureti vari kutouya kapa birthday. Aizvi 4 hausi kuzere vari kuuya. Hapana asiri kuuya kapa birthday, vaimbi vanenge varipo, music inenge iripo, harisi zuva rekuswera tichityora muzura. Izvo vari kumbofara kababa vangu, takasununguka zvedu. Makakula down. Takakula down tiripo zvedu. Ko isusu tinofara tichimwira tinobvumidza rekuuya nereduwo zvedu tichingo kumwiwa doro hakusi kubvumiwa. Doro hatisi kubvumirwa, doro mbanje kusvuta. Zvimwe zvese zviriko asi zvandataura zvazviko adzivengereiko asiri kubvumirwa, asiri kudiwa. Amerosiko chine zvimwe. Last question ndeyekuti vanhu vanenge vachida kuita inonzi RSVP yekuti for more details tinobata namba ipi oro ani direction kana usazvifanira. For more details munhu wese paZimbabwe Ground musi wa6 Saturday gara wasvika. More details yevakuru vesabatina murungu yoona kuti yakasiyana neimwe. Tofana kusangana panzvimbo. Hapana zvokuboforerana nazvokuita sei. Ungoiti toda kuzoverenga Bhaibheri. Ziko ndafunga kuti izuva remutambo. Zuva remutambo handifungi rinorengwa Bhaibheri. Asi tine mibvunzo yenyu ine chekuita neBhaibheri yatinoda kukubvunzai manje. hapana birthday tapedza. Hatina mubvunzo tisingapindure. Exactly, ndongo yatakusvika manje. Ladies and gentlemen, tunosangana kugwanzura ndizvo. Zimbabwe Grounds. Asiri kugwanzura. Aiwa, kwaIfrids. kwaIfrids. Yes, kwaIfrids musha mukuru. Tunosangana musi wa6 takapfeka mauniform edu. Pane basingadana anonzwa. Saka kana uchinzwa hausi kudanwa urungwiri kana wa ikoko takapfeka mauniform echikoro kuti mauniform edu because mwana uya akapfeka uniform yekubasa, mwana akapfeka uniform yekumethodist. Kuchikoro chero chawakadzidza. Unoona kutsvaga even isiri kuchikoro chawakadzidza. As long ingori chi uniform. Ndongo yekuti mbopfeka dzekuprince Edward kana dzekupeter house. Dzekupeter house ndokwaje. Chikamu chatada kupinda ichi. Varume vatinavo ava ndana mazvikokota vechitendero. Aiwa, wavhara nyaya yemurungu wako usati waenda ikoko. Toda kubotara nyaya murungu wake ndeupi? Wenyema akwe. Aiwa, mapfeka murungu wanga anosekezera. Aiwa, asekesi anotopisa. Anopisa. Saka zvirikubvunzwa izvo dairai zvirikubvunzwa haina handizive nezvazvo mingo dairai kuti asati awere maako. Maako akanonzi chikopa, tapesa nzi chikopa paziko. Maako murungu wedu zvaakataura tichinyatsonzwa akada guys ndapera. Kupera chi? Mari. Ndote zvinoperere. Andovakatudza izvo. Ati ndapera mari. Maatobvuma. Atingaite sei? Chenda unombudza kuti hadzina flucha doda yangu ako. Manje bakiwo guys tutoripo kakada. Aiwa kani kuti akapera kai. Murungu ndapera. Aiwa tikutakaudza kunzi akapera. Isa don't believe takapera because takati naye ku South Africa kuti chito enjoy kuti mai takadye papo. Angoti chera ke maako acho tatoripo. Aiwa. Maako angauya kumai. Munopuwa. Nguva isati yakwana. Asi kana kwenyu muchida kuti po akwa futo zvingoripo. Hatimbotaureka izvi. Isa I think prophet ndozvamuri kunyimirwa maako izvo zvizvi napassion java. I think passion. Imi maako edu. I think passion.
pashona aiprofita tichifuna isusu dzedu dzichatobvakara kumarondera zichabva kumatsowe akapledza akati imi 2 guys ndiri kukutengera ndakaiona interview make anda kuiona mubada akuri zvekutanzi tingatorotanzi passion java anga shaimakwa yekukupa imi Prophet Mose akwa ndo anoshandisa pisire nyema akwa akwa ndiye anoshandisa unogeza anopinda muako ine unogeza makupu oidzerera mumba make zimba rake riri haiwa akwanofamba mumba haiwa ndodzaashandisa kana anotora kana tiu anoenda neako unotora haiwa pashoni rega tichienda varume vatinawo panapa ndana mazvikokota vechitendero chinonzi chipostori vamuri kuona vakagara apa vanonzi baba magradzi vari pasi pababa Mose asivo vanenge vatori nesangano ravanenge vachitotungamira ndokuti muone kurema kwababa Mose wacho kuti kana utekwa uri panapa nemajournalist maombakada sezuva naya takagara tichitaura nezvebirthday saka mubvunzo tichavabvunza mubvunzo ine chekuita nechitendero chechipostori wekutanga mubvunzo watori wabvunza ndeuyu vanhu vajaira kuti zita rekuti mapostori rinoenderana nezuda muparavara saka tiri kuona baba Floch akarohwa hafu zuda harinonyatsoita full zuda ndakangorohwa panapa hari story hafu zuda kota vhudzi rakatopera harichabuda asi mubvunzo aiwa imhanza vhudzi ndotorida kana ndikuona kuti magirazi ane vhudzi ndo mubvunzo watiri kuda kuti aiwa kwe hakunzi kunogerwa zuda kwe vhudzi rako rinosara riri pfupi zvarakatoita saka ini itori dambudziko itori dambudziko inini zvangu musoro wenyu utori nenharo musoro wangu haubude bvudzi itori mhanza imhanza ausugerwa kauimhanza aiwa handini munyemba mhanza inogosekisa but ndovazimwa yakati chi manzo ayisa manzo ayiseika baba sorry zvenyu tatisingade kuti tiiseke but zvine chirevo here kuchengetwa kwevhudzi kugerwa kwendebvu bo tinonyatsoziva mapostori but tinoona anenge akagerwa musoro but ndebvu dzakaita sei imi kwamuri makangozviona zviri zvinhu zvamusiri kuteedzera here oro makangoona kuzoda kuzokupfupikisana saka which means kujohani masove inogona kuti akubvudzi rako unofanira kuita kudiga azvoti arorasta but inobvumedzwa ani mukuona zvise zvitetse vanhu anonga chifunga kuti maybe ndakufanira kutogerwa zuda kuti ndiite se ndiuye zvafanana nenini inini ndikagerwe mwekati ipi nogerwa inenge inenge techingotezaofana torohwa dzuru musoro oza hapachashepekika hapachagadzirisivi vari bo pakadaro kufita zvamakaita zvakatokufitai ida ndipotsvaki zvinofita panoona wanetsa ndipamagirazi toona vane mhanza inokufita manza ine nharo manza inongouya manza nditori naye vanhu aisitaibuda wamanenge manza inofanira nepagodza pokuinziwereyo ndoiziva inouya nekuchideyo so zvinosangana dzongosiyana siyana but varume mubvunzo pane mubvunzo rumastreets unenge uchiitinetsa achinoona even mamen of god akawanda vanofighta over that mubvunzo kuti chii chaizvo chaizvo pane nyaya yekuti mapostori machrestians tiri vanhu vajesu kristu tiri makristu alright ziku ukukinzwa nyaya yekutora mana mhanzi tiri vanhu vajesu because tinonyanyonzwa chinonzi mupostori mupostori mwana wajesu mupostori but tinozonyatsoona kuti dzidziso dzajesu dzishoma nyaya dzingoripo kana even information kwainobva inoita sekuti information yakawanda iri kungobva baba tichitotanga chechi tichitovhura munamato wedu tinotanga kukumikidza kuna jesu kristu okay atinozvonzwa tichitovhura munamato muzita rababa mwana komana mweya mutsvene mwana komana ndiye jesu kristu okay ko bhaibheri shoko ramwari munoverenga here hativerengi onei undomubvunza wamamira kubvunza kai tisingaverenge bhaibheri nemusingariverengi ndokumbira kupindura ini chibvunza
mune chitambi kai nacho alright kana muchifamba nemota muroad umu chakakosha chii highway code nesign post chakakosha kana muchifamba muroad umu isign post yakakosha isign post ani pandakasvika papolice sign post haichisina kukosha chakosha ya license right chakakosha isign post no sign post yacho ndeye mapurisa nokuti ndinotoona mapurisa akamira ndo sign kaitoratidza kuti pane mapurisa sign post haisi yangodhirowiwa chete anoda pakanzi police ahead ndizvozvo isign post kai ndizvozvo uona pamwe pakanzi stop uona pamwe pane tumombe sakura chakakosha ichi isign post kwete highway code saka anoverenga bhaibheri ari kwariri ikoko anotoverenga achinamata Mwari ari ikoko isusu sign post yedu mweya mutsvene ndounotiudza kwatiri kuenda kumberi tiri kuenda kumberi kuti kwamuri kuenda kwakadai mweya mutsvene ndounotiudza umwe chete wakanyora bhaibheri iroro sematauriro amunoita alright mukuru makajoina kati makatanga kuenda kuchechi eJohn Masowe lini ini ndakatanga kuenda kuMasowe handizive because mai vangu inini vakatongondibereka ndichienda kuMasowe okay which means havana mamboerenga bhaibheri ndotadza nei ndakaenda kuchikoro 4 pane munhu asina bhaibheri but rekuchikoro hatingariti kuverenga because rekuchikoro munongodzidzisa anenge 3 machapter nenyaya yaMozisi tikutaura kuverenga bhaibheri kwemunhu aroda kunamata andi mubhaibheri ndomunonyorwawo futi nyaya dzana Abrahama kuti vaive nevakadzi 3 handiti saka ndizvo zvimwe chete hapana chekuti andoti handamboverenga ndakamboriverenga ndokutoverenga kwachiko kana itoziva shamwari yaMwari best friend yaMwari yanga ine vakadzi 3 ndakutozviziva ikoko asi zvinhu zvinozvikonfirmere pamweya kuti zvakaitika ndati pamweya pana here for the sake yavamwe vanhu vasina kuenda kuchikoro for the sake yavamwe vanhu vasina kubvira vambonzwa nyaya yaAbrahama kuMasowe inotaurwa ichinzwaro here kana kuti inenge yatoimwe because nyaya yaJesu inyaya yatinowana from Bible nyaya yaishe kudzidzisa vanhu nhoroondo kuti Abrahama akaita sei nyaya ndeyekudzidzisa vanhu kuti vaende kuna Mwari imi kana muchivadzidzisa munovadzidzisa sei because vanhu vanenge vachiti unodzidzisa through Bible woverenga Matthew chapter chii imi makakuudzai kuti ndokwatofanira kungoziva nezvaMwari chete ikoko ndiani haisi hapana akatiudza saka bhaibheri risati rauya taisinganamate Mwari tainamata nenzira yedu yechivanhu asi pave naMwari pakusina mutemo wanga uriko vanhu vanobva murayiro vachiya pamibvunzo yekuti saka tiri kuti chipostori chachivanhu hachisi chivanhu hachisi chivanhu inzira yemanamatiro edu atakapiwa imi makapiwa yenyu yekuverenga bhaibheri makanzi munonamata muchiverenga munotoita izvo zvamakaudzwa isusu hativerenge bhaibheri hatiri shore futi uye dai Mwari aida kutisikira bhaibheri ka aifanira kungotisikirawo redu kuno vanhu vatema risina mberi ratangira kune imwe nyika isi mweya mutsvene wedu wakatangira kuno but munoti hatina kuipandika but ndakauya nari paMasowe ndakaribata zvangu muchiti mweya wakataura kuti zvoni hafana inini handimukwa ndatokura so ndichienda kuenda kuPentecost hatizoribvumira kuti muve naro because waenda naro pasipo ano mata hadina problem hadina kushata saka kuti hatina kushata kuti pane vanoriverenga handichitendero hachisi 1 cheMasowe chete handiti apata kuti handiwambonzwa chitaura zvemapostori nemaziyoni maziyoni ane manamatiro ani imwe nemanamatiro enyu nditombokunzwai zvangu muchitana nharo nevanhu vanenge vachivhuravhura machapta ndochida kuti wabvunza kuti makaudzwa nani kuti imi mutikone nebhuku ndozvarakanzi mukonani here naro kana kuti ndongoti ukandauyawo kwedu ndotedzera zvikudiwa ikoko kana mauyawo kwedu motedzerawo zvatinoita but kumweya kwacho vanhu vakonani here vachitange pamanzwiro asi ndafunga ndiri kwefizha ndakamboona waprofita vachiti mumwe achiti graibaiti vachinzi norishi graibaiti yatoti hapana bhaibheri but vanhu havasi kunzwanana asi iwo mudhara Sparks pamaona patauya panapa mambona tichibata-bata here kumishini yakatidongorera buda kubata kurota tizive nezvazvo ndizvozvo ndozvakafanana nezvozvo izvo kana waendowo ikoko unongonozvinzwisiso wasvika ipapo Baba Flosha motana nindime handiti zvitori ndimi uyo mubvunzo ndakamboona pana Marufuyo aiwa iyo handiti tori ndimi ondimi chiko naye ndimi mutauro saka ipapa ndiwo zvatiri kutaura but tati ndimi dzekuti matangs aya ekuti nomuchiprofita Baba Flosha uri kuwanira chigunwe so and one day the lecture
Yes, kuvaka wanda zvinhu zvakafana ndimi kana muri kuchechi kana muchiprofita kana munotaura nendimi here munotaura nendimi here zungori wani chakuritaura tautaura ndimi manje hamusi kutaura chii apa tautaura kuti ndimi asi hamusi kutaura chii apa hatisi kutaura ndimi totaura ndimi handi munoziva data kune data rewhatsapp rinonzi data then kuita data rinoenda payoutube rinoenda pachii iro rinonzi data ndo yekuti katakubvunza kuti une data here ndoratakutaura manje hatichataura kuti madata tinoenda pawhatsapp tautaura data but kutaura uchiti une data here munhu anoti chii kana aine iroro aine whatsapp andokuti rewhatsapp but isati batoziva kuti tikutaura data so aiwa tapanzwa pamuri kutaura ipapo but ndikuona sokuti nguva dzatipere chimwe chapter kai iyi nyaya iyi muchaitaura here birthday birthday tatokokana takuenda kubirthday but makoka here nyika yevanhu vatema yes vapenyu vari kuungana here mumazimbabwe grounds yes aiwa ngavauye mazongindava machigecha kana magumani kana makotakota kana makuyadovi kana valozwe ngavauye ndimi haitapindurwa panapa handeipa next mazvava flocha baba kuchinamata chedu chechipostori tinobvuma kuti vakadzi vangani nyaya yevakadzi hasina mbokupindura kamutare aiwa makandipindura tiri pane imwe platform wapa ndofanira kupindura futi ese saspokesperson ka munofanira kunge muri ready kuti pindura every day na iwo nevakadzi vangani alright ini ndine 1 akakwana akadaro umwe unoda umwe wei ngwetiwo kana sababa abrahamu aina vakadzi vangani angaine 1 plus amene wamwe angaine 3 aya but wamwe wacho anenge vachizonanga aiwa iwewo kana uda kuya kumasowe unoya kumasowe nemukadzi wako kana uine 2 uya nawo kana uine 3 uya nawo asi kana wasvika pamasowe apasi pekuita sowa pentopu because mapostori akanaka ofuti hapasi pekusokuita sowa pentopu imi mune vangani ndiri 1 hamudiri vamwe handidi vamwe vakadzi kanda kutoda vamweyo ndo vachatondiudza iwo madhamu maiflocha ndinofanira kundiudza kuti ndikuda umwe mukadzi anondibatsira concept yebarika iri I think kana vakadzi vanofara vakarinzwa yekuti unounza murume wako kutoretabkozi ndine mwoyo 1 kai ivo vane 1 mwoyo asi anenge aita vakadzi vakewo ikoko kuva anogona ikoko ina handigone kai asi zvinobvumidzwa pachipostori kuti vakadzi vakawanda chipostori chinoda vanhu kwete vakadzi imi mungamuda kuya kumasowe nemhuri yenyu moya nemhuri yenyu imi mungamuda kuya kusina mukadzi kuti nini nditori kumasowa asi imi baba dambobvunzai imi munokwanisa kuroora vakadzi 2 here panguva imwe chete makuda kuroora imimi hamuna mukadzi izvi zvandiri right au iwo mundare una mukadzi andiri zvausina mukadzi wobva watora unokwanisa kuti unoroora vakadzi 2 kana ndine mari yachova uye varipo vakadzi vari kuzvifarira vanozvifarira kao ndiwo unenge uchida vakadzi bcause iwo pauda kunoroora mukadzi handinooroora mukadzi 1 ndokwanisa kuroora mukadzi 1 asi ndokwanisa kuroora futi vakadzi 2 panguva imwe chete noti panguva iyoyo kuti pandotobvisa panapa ndobvisa apa ndozvaunofanira kuita kana uchida vakadzi 2 mukuru mubvunzo wedu isusu ndewekuti chinamato ichi chinobvumidza here kuita vakadzi vanopfuura mumwe chete panyaya yevakadzi apa manje kuti ndikuti chinobvumidza handingakunyeperi hamusitozivawo kozi nyaya yevakadzi inonetsa kai ndinoenda kumba kwako wawega nyaya yevakadzi yakareba kai atibvunza chinamato semarambiro achinoita poko chiclear kuti vakomana pana padyiwe semarambiro aitwa nyaya dzekudhakwa nemusuto zviri very clear ndosaka mangoda kudza chiringori very clear ndechekuti imi baba muda kuya kumasowe handiti muna vakadzi vangani saka muri kuti ini ndobvumidzwa kuya nevakadzi vandinavo asi kana ndaimomo handiteswa pento hamuchawedzeri hamuchatapudze I think baba Flocha vazonyadzopinda zvatanzwisisa hamuchawedzera hamuchatapudze asi kana musina mukadzi pamuchauya kuya kuya
ichakwana nguva yekuti muda kuroora Baba Floch. unokwanisa here kunoroora wakadzi Varume vatasiye varikuita basa vatoona mukana wekuti vakumwanyira panapa. pane 2-3 makwesheni angosara. api futi Baba Johanna vainza nezita rawo. Because rimwe zita rakabva like real name. Because time unzonga achiti Wamaita anonzi suspense. vamwe vaiti Shoniwa. shoniwa. Uya mudhara yaiti chiwe. Uya aiti matangira masedzera. Matangira vajoina matangira zvipira Saurimzi Saka mauya zotwasanudza pakaita sei pakatsveya. tichitwasanzirani Isusu. munouya akatokutaurirai nyaya dzacho Aiwa takudedzai kuno. kuti Taurire. isusu Manzi baba taurai manzi baba. matireza kuti tikutaurirai nyaya Baba taurai baba. 6 December tachikuaprochewo zvakangwara kuti but isusu tinauya zvikara zvinorondo dzavabadiwani Baba Johanna musoboda kuinzwa nansi. hanasi china so munofanira kuuya kumasowe manheru toyata kuparidza Alright. Chipostori chedu nechivanhu chedu zvinodyidzana here. chivani chiposo But pane kakudyidzana zvakafanana nekuti vamwe vanototi kana uchiita chitendero chedu chatinoita hauchabvumidzwa kurova guva, hauchabvumidzwa kubika doro, hauchabvumidzwa kuteketera. Chipostori chinobvumirere vanhu kuita mamwe mabasa ekuchivanhu. chedu chipostori ichuchu isusu kumusha kwenyu kana udaurwa guvawo iwe unonotengera vanhu kamombe inodiwa paguva yenyama zvayo uni unotovatemera handisisirizvo mvura unotochera handiti asi iwe hauzoendi kuya uchinoombera kuti asiri zvinobamagira asi makuva anoda kugadziriswa mumusha munotoenda munogadzirisa chi makuva Wotovakawo. babongo zvakanaka ndingatadze kuvakira guva ramai vangu Pakusateketerawo pakusaombera apa nei muchiti hatizodi kuombera. aiwa nai baba handiti tiriwo kumasowe guys kuombera kunamata vanhu vakafa. Alright. Matarani yakanaka baba Magrasi pamatara kuti kunamata vanhu vakafa handiti then isusu tinozonzwa chinzi munhu ane mudzimu chobva zanzi toda kumuchenesa achinamate achiite basa iri ndezvekunyepa mukunamata Zvakunzi munhu anenge ainzi anzi anzi wegezwa otanga kunzi akuprofita manje achashopera ndinozvino nguva painoda mwari anongoti ari paanoda. Ladies and gentlemen, because of our time, we are not going to proceed any further. because of vachadi kuti tirapeti aiwa Asi toda kuvapa mukana futi wekuti vatsinire nyaya yepagwanzura yes namadzibaba mose. Titatenderere rekuuya kuzoita mapodcast edu ipapa takagarawo zvedu tichibvunzana nevatenge chibvunzana navo vachitiudza mafambiro avaita muchipostori. nguva kana iripo tokupai mukana wozi ndotoona sokuti chikafu mazaruro achakaita nemadiro amunoita kudya mambo hatifunga nguva yepodcast yenyu mukazoifanisa yepodcast because kuchadyiwa baba unozaizwa nemombe 25 baba zvavafrochaka vaitake takamboenda unodya kana sakuika kuna mombe 25 dzebirthday bati 25 tikuuya dzichiri kutouya mambo kuno kuchanakidza kuchanakidza aiwa kuchafarwa tikachitsinirai nyaya yebirthday tisatavhara hande tinosangana kubirthday musi wa6 December musi weSaturday 2025 kwababa wedu baba Amosi Gwasarira baba Amosi Gwanzura patron mkuru wemazuva baba Amosi the great teacher hatisina zvimwe zvekutaura vanibvunza vanakubvunza vaumana vanazondibateme akandakatarisira right inini zvekuwedze kuti Sapatina ndomubvunza nawo ndatanga kurinzwa before mudhara achitaura ndatanga kurinzwa maritaura imimi inini pavhidhio ndakatanga kuona paintaneti Sapatina chimbori chii super dinner super manje mwati super mzura super aiunonzwa chirungu kuti super dinner ungatadza zoreve super dinner ungatadza kuseiro zoreve kozvo kutaura chete kwokuti rurimi vanhu vamwe ari muri kuteerero munonzwa super dinner super dinner inini hangu mabata ndaita kunzi super dinner ndofunga yadina inenge yazogadzirwa zvinechi ndoka kuti Sapatina this is the delicious kuti sapa and dinner ndo aiwa ka
zvatiri kutaura izvi zvokuti kumasweti nemutauro wedu waunga uchataura uye unoenda futi kupi tikakupedza chirungu futi uya because takanzomwe achiti sapa hanzi baba Johana ndika vakatadza kunzwisisa panyaya dzekuti painzi sapa mumwe aiti sapa then t nedina kutadza kunzwisisa aingotauro zvaasingaziva ndakainzoitawa na Apostle B Jaffa azvezvemasowe tingatenda munhu asingazive zvekumasowe tingatenda zvekuchechi kwake asingazive ipo vaenda kwamuri kuita urungu paipai uchachapurana nevamwe vanhu vasingazive zvemasowedaira panapa muri kuchachapurana nevamwe vanhu vasingazive zvemasowe avana mazirana murume nemarerutira kana ndatomboona kana mutanzwa hatifanira kuzvikomenda isu hatitauri mwa munhu vachitaura zvinhu zvisiri zvemacheche Mambotinzwa. hatitauri zvinhu zvose unoona munhu achimirizika chaizvo pakanhaka achitaura zvemasowe samavhundukiro andoita so unosandiright Ladies and gentlemen. With that, we are out.